for choosing party yevatongi. Famba nevatongi kwete kufamba nevanotongwa. Hapana nyika inovakwa nokutukana. Kutuka kuunzi, kudla mumba, kana machiro kufuka. Asi kuwirirana nokurayira nokubatsirana ndozvinopa kuti vanhu vagara munyika vachivaka nyika yekwavo vachiitonga vagoinamatira. Jehovha ndakati ndiri pano rovai vanhu tsvasangai mabhunu vaende musha kwavo. Some of these Western countries have double standards. Never be misled. They are not our friends. They are friends to themselves, but they wish to control our resources. Tatikete zvedu ndezvedu zvokwavo ndezvokwavo. Pasi nomtoriro asa kustika. Ukawana Mujarimani achishuva kuti mwana wezaka anenge achirwara. Tinozotambura tomona vana vedu vachishuva kuti maJarimani kana kushuva kuti maAmerican. Pasi navo